sitting like that bus. Namai. Yamin why Chingamiza, Changamina, kusvika pavaita chakumbira vana baba tichiri paviri mashure mangu tuichiri anamaitidza kana tichiteera nyaya tongoteerera munhu achipuhwa mhosva yake kana pane panenge pasina kubvunza unobvunza pakati hapana kubvunza uwana nguva yekupindura nokunzwa kuti zvinoreva kuti zvakati kana kuti une imwe nyaya yekuti unogona kungoramba mhosva iwe mhosva uinayo zvese zviri muvanhu izvozvo saka tofanira kuzvingwarira. Munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake, munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake. Saka tiri kuti munofanira kunzwisisa. Kuya vamwe vanhu vanoramba nyaya ivo nyaya vakaita zvinenge zviri izvozvo. Kuya tine gungiro romutemo weZimbabwe rinoti hakuna muroyi, but ukaenda kutraditional act kune muroyi. Zvese zvirimo izvozvo mucustoms yedu. Saka tofanira kunzwisisana. Kuya tine kugara kwatinoita novakadzi tichinyepera kuvada tisingavade tichingovashungurudza. Unoita kunge unomuda pane vanhu, but kana waikanga wakumba une zvimwe zvinhu zvaunomuita zvinoratidza kuti hauna rudo nomukadzi wako. Unofanira kuda mukadzi wako nenguva dzose dzaunomuda. Tino matambudziko atinosangana nawo tofanira kuyanzwisisa iwayo. Kwaya dzimwe chechi munongoisa zvigemedzi zvenyu mudenga umo, kuisa manhendirikini enyu mangirozi dzenyu dzamunenge muchiti ndongirozi machira matsvuku mudenga. Iwe woda kuisa jira dzvuku mudenga, chechi yako yakakosha zvakadii munyika mangu. Kana uchida unogona kuenda kuita kwamutumba pamwe ndokwazvinodiwa, asi mangu munomanya marupano. Zvakafanana unenge unobvudzi simukai warastamini. Unenge unobvudzi rako so. Rimwe racho rinenge rotsvina. Uye nori kudai unenge bvudzi rako rakanaka zvako. But kuya bvudzi rotsvina kundobdzinga. Next, ndipe nyaya toni. Ndivhure mvura yangu itoni. Ndipondera mberi newe chibvudzi. Zvakaitika musi wakasvika pamba. Akuti kuda bonde mune vana. Bonde akafa. Mangwana acho akaita sei? Mangwana acho akabva anorara kumba kwomukadzi wake mukuru. Mangwana acho akazodzoka kumba. ndobva baita. Hapana chikafamba. Hapana anga achataura nemunhu apa. Aingosvikawo achirara, indi ndichirarawo. Mangwana acho kusvika takasangana ka1 kanozuro. Kakaitika norudo here kana nokusaita? Ai, kasipo rudo ndanga ndakutonzi ini ndipana pauchapa. Ende mushure mokunge mwana akutondibvunza kuti namama, iro bonde rinongoramba ichitaurwa nababa kunzi bonde pakatengirika bonde racho. Mwana yakuramba vaitai vakaita bonde ravo. Indakatarisa kwandikatarisa, ivo vakatarisa kwavakatarisa. Chavuta? Vanhu vakauya here? Vanhu vakauya changa. Right. Tuesday tidzike makaenda kwatika kutumai. Makonzwa 18 ezvishiro zve23. Ndakaenda na Msopa. Munyambondo village. Tikasvika ndobva taona munhu in takasvika tobva taona vachabuda vachinzi vaenda kumusangano. Ndokubva tatendera munda nemadzimai aya ari maviri. Ndobva tanosvika kodzera kuti since tikuda kupa mumwe mukadzi imwe posheni, hatichagona kutadza kupa mumwe mukadzi posheni. Tabva tati ahosi uchitorawo imwe ndima vachienda nokuku, adzimai acho adiko tora imwe ndima vachienda nokuku. Ndokubva tavabvunza kuti pana anokugunun'una here zvataita. Ahosi vakati ava ndafara nazvo, adzimai acho adiko vakati ndafara nazvo. Ko chabvuta achaita sei? Tikati chabvuta taona takundika musha akurarama ari mukati mamurimi imi, kuda kuti acharonga kana amene achida kuronga mbeu dzavo anoronga nachabvuta, kana awo saida kuronga dzavo mbeu anoronga nani nachabvuta. Akurarama semwana famba bhosi chabvuta akundika musha. Ndobva tazofamba ndobva tasangana nachabvuta akudzoka. Zvikanzi varume manya yangu mapedza sei? Ndobva tamutsanangura sematsanangurire wayo. Zvikanzi asi please ndapota ndakungokumbira kuti vakadzi vangu mungowa shuaudzwa kuti bhosi ndaona ndakutasaine peace order manje. Bhosi pamatopa mapako akadzi andatasaine peace order pamataku padzimba pa apa. Chindudzira vakadzi vangu kuti ngavawe pasi petsoka dzangu. Ndakuda muti vachiwa kudare kwamambo. Tivaudze pamberi pamambo.
then tobva tapa vakadzi ava matsamba okugara navo anoratidza kuti ndo vakushandisa munda upi iwoyo. Right. Mukuru ndo ndizvozvo here? Ndizvozvo. Unogara sei nemukomana? Tinongodaro zvinoita musha munombonetsana muchiwirirana. Kana papa ndekwe manje. Bosi kana usina unzvenga uchaudza pora panto. Munhu vakaenda wasiyana ndoda kutaurwa chokwadi. Munogara sei? Taura zvamataura pari. Pakushanda tinoshanda zvedu zvakanaka, asi murume wedu akatanga kutaura anyarare. Saka zvinova zvinhu zvakazosakiswa kuti amainini vanhu. Kurova anorova. Kana atoda kurova anotorova. Usati kumusoro. Visa rako kuti nasi. Iwona makore mangani? Tine 36. Iwe? 35. Iwe? Unoti uyada kuchekwa? Kwaiwe? Kugara ndiko kukubodzi? Inini hangu handingati pane kubva tichibva panapa ivo kugarisana zvedu tikagarisana mune zvakanaka. Atakakupai mugano uminda pai? Aiwa, handisati ndaona chipomero. Zvara ndinokuti pano mugano uminda. Panga pachinesa pamugano uminda. Ndizvo zvinobagani. Ndisingazoziva kana vachizochinja tichadzoka futi. Kwamai guru? Ngavaburitse vega ndichangamiri. Naiwe taura. Pamusoro ichangamira. Pakutishyanisa kwamakaita munda, murume wangu haana kugutsikana kuti achararamisira mwana wangu mukomana mukuru. Ari kuda yake ndima ndokuti ndikwanise kugara zvakanaka. Aitarisira kuti amainini chete ndovachapiwa ndima, inini ndinenge ndisina. Hapana kumufadza ipapo. Saka iwe waido zvipi sokufunga kwako? Inini ndakanga ndichitarisira kuti zvandapiwa ndima amainini vachipiwa yavo, ndichashanda mundima mandaratidzwa nemurume wangu ndichimuremekedza, achishandawo mundima maamainini semurume wavo vachimuremekedza, sekuronga zvatatichingoita, ndisingazive pasi pemoyo wake kuti aendiisewo papi. Saka murume wako aida ndima yake? Ndo matauriro yake vanhu vabva uko kuti ndandichidawo pangu inini sababa vepano. Ndakati makasununguka mundima mangu kushanda sababa vepano, ndinenge ndiri pasi penyu izita chete rokuti ndapiwa ndima, nekuti ndine vana newe vatanhatu, wechi7 akashaya. Saka hudi here kuti vana vangu newe vawanewo cheuviri pazvinhu zvako. Ndobva kudini? Ndokubva ati aiwa inini ndinoda panonzi pangu pokuti kana ndikareverwa pfuma natezva ndinowanawo chekuvapa. Ndakati pfuma inoenda kumusha kwedu inosenzwa neni newe tiri vaviri. Saka ndiwoyo munda tambanuka zvako mundima yandaratidzwa. Hazvina kumufadza changamira. Pano anogara inonzi chivillage Nyamondo. Pano anogara kuNyamondo reri pano? Shedza wano kuChamondo. Yes, simuka. Tinowirirana here kuti kuNyamondo manga muri mairigawo citrus. Tinowirirana here kuti ndakataura naMinista Perez Chirwa penyu pauda kuti action order kuti musadzimwe. Ndakafamba notsoka dzangu tikaenda uyu nguva aisenza wasenza Pax. Ukasaka nini mumbindura uchiri kuyoga? Ndichipedza mapepa enyu okuti makugara forever zvachose. Kana achitarisa vakadzi ava havana rudo, mwoyo mavo hamuna rudo newe, vanokuda asi wavari unotima. Chandinoda kutaura chipana zvinhu zviviri nhasi. Zvinhu zvauchaita suicide, uchawanika wakafa, uchazviuraya. Chokutanga. Chechipiri uchauraya mukadzi. Iwe kukudza nhasi. Uchauraya chi? Mukadzi kana usina kuuraya mukadzi uchauraya mwana.
Saka ndiri kukupa nguva inoita ezvo ndanokusema tiri munani ezvinezvo tiri muna July ndizvo zvoka July yatopera August, September, October, November, right. Imi vasikana muri vaviri November kubva ezve kusvika November mukaona zvakushungurudzai muri kuzvinzwa here iwe Messi mukaona musina kugara zvakanaka kubva ipapa nezvinezvo moya tokupai peace order uyu wobva pamunda ndinopinduka pakurara but zvokutonga nyika yangu handipinduke. Chikonzero uyu ndinorudo naye asi musoro wake uri dhanda head hapana munhu apa uyu hamene kuti ifodya here kana kuti mitoro inorambirwa nauyu kunzisa mumwe president yaanoita kana kuti ndotadza kuziva kuti sei uri kuona rukanda rwevakadzi vako rukanda saizi yovana vadika rukanda rwacho rutazi rwakaita kuomerera vakanaka vana asi vari kusafa unoziva here kuti munhu akadya muro usina mafuta but akava nerudo kumupa rudo chete anorarama achigeza kana nemvura but iwewe hauna rudo iwewe ndaifungidzira kuti zvaitaura uyu achasvika achiti zvakanaka but mataura aitaura ndatoona kutoti unoziva kuti mazwi ataura yokutaura kuti munda watakangotya tisherwa namambo ndiwowo tinongoda kuti vana vangu nemi tingorarama tiri pamwe chete ndo munobva pfuma yekwana atezvaro zvinhu zviri simple ndiri panapa ndiri kusenzera vana vangu naadzimai vangu nomhuri dzangu wazvinzwa ndikafa panapa nainesi vanowana mbachacheta ndodzavanowana zvese zvaunoona zvimangwenjere zvimamotikari zvino zvokumombe izvi vanotoitwa imbwa ava vatomboda kuonekwa but iyu ndakuona kuti manje hausi kuita zvakanaka saka mushonga wangu wokuti ndikugadzirise hapana chinonetsa kuti nditi ndichacheka munda kukupa ende unoziva kuti hondo pandikapinda ndichitanga ndakasaka ano zvakawanda zvandikagadzisa zvamaitoona ndichitofamba ine ndikadhiraivha futi ndikaenda ndichine imwe motikari yangu so otherwise pamwe inosvika manje majiso yandikazochinja ushiya ndikaenda kunoona kuti ndiopa muchingura nditi kuona uminisa opa muchingura zvese izvo ndichiedza ndakamaka naiwe ndakamaka munhu kwakupoi makandipa chii asi by try by all means kuti no muri vana vangu saka ndati ende unochinja magariro kuda kuti undipe report iwewe unoziva here kuti makazi ndinowe ukambozvinzwa ndikuona ndofamba ndiri wanika saka ziva kuti ezvo handina mazuva ndiri kuuya kana ndatuma vanhu vangu ava usatambe navo ukavadzvidza uchiti uda kuona anopini ndinotsvaira so handina 4 days ndiri kukurosa ndoda kutokurosa ende ndoda kudza rodi yachashandisa ndichabva pana pano rori ndonaka ndosvika pazvomanya pamagazi 1 ndo pamagazi 1 ndotena chirori chinodaiso ndoda kudzika kudzama rakienda kuchikakomo kokutasa kuna gwetera ndosvipedza dzungu rese rinopera vana endai mugara makasununguka wazvinzwa chakunetsai kuna mambo kana zvakunetsai puwai namba dzangu mufone asi ndati pamazuva iwaya nawe uri kumunyima bondero naiwe uri kumunyima bondero aiwa ndakumupa nishaka zvino unoda kuramba zvako maponde yako yari yana zvaene yakamirira iwe munhu wachaito maponde yako zvako haana taimu maponde yako pawada unodya mazozvataura basi ndataura nemichete kaviri mazvinzwa zvataura garai makasununguka munda ndindakupai munda ndowangu pemiti ndini nemukana asi zivai kuti murume wani mazvinzwa zvinhuwo zvacho kanomhepaka
zvimwe zvacho munoendawo muchishandiwa mazvinzwa munoendawo muchingobvunzawo zvimunabata muchizwana muchikanda matombo ezvichiita karombe kakasiya basa kupaki zvikadokuswera kachidhakwa nezvitsonobasi zvimwe zvo munoendawo muchibvunza muyeke iyo zvaita zvichafanisa vana dismiss next case nyaya mutaura yakanaka ma ende chokutanga ndichikuda kutendai kuda kutanga kutitenda ndio chokutanga mandaida kuti mugadzirise makagadzira ndio chinhu chokutanga chechipiri pamapedzero kutaura pakuti ngavazive kuti ndiyani pambo ndakutenda inezvo zvokurima nokugara hazvina kutoa aurambidzwe uiwazwa akada wende makuseri unomunyimere iwe ukada kuti wachinjomo zvese iwe mbu yako